music entertainment. Pamusoro Sekuru Tasvu. Sekuru wangu wechibafu chavo chezvidombo ngavapinde pamberi. Iwo mashure mavo chavheneka vachipinda vachigadzira vachigara muno matatu. Uyai tono Sekuru. Sekuru shiri. Ngatimumbere kudari vanhu. Zvakanaka Sekuru. Mudafamba mushe katora zvinhu nezvikwambo zvenyu. Makafamba zvakanaka ndipo makaenda kunotora zvikwambo zvenyu. Apa nyaya yatingaita apa si nyaya yekuti tingapedzera nenguva. Nyaya yekuti toda kuti mukomana asumuke avhure mabhegi yake ataratidze zvinhu zvacho kuti tsanangura mafambiro acho ese yakaita toona zvinhu zvazvo pachena. Shona yataurwa naSekuru ndodaira mainzwa wazukuru hanzi tisina kupedza nguva kutaura zvakawanda. Nawe iripo tiri kuiziva kuti tine zvinhu zvemukomana mhepo yake chikwambo iri kunetsa iri padombo rake. Saka tichada kuti mukomana asumuke ovhura chibhafu chake chotibatira mari zvidombo zvake zvine mhepo yechikwambo zvomaoko otanga kutitsanangura chinhu chindakachiwana so chinhu chindakazoita sei nacho kubva pandikachiwana ndikaenda nacho kwandikaenda nacho chinhu chinhu chaitambudza nhingi nanhingi wangu nenzira yakadai anazotsanangura zvakajeka pamusoro pezvidombo zvake zvine mhepo yezvikwambo izvi. Pese paanoenda kuhopaisana namai akaita kuita bonde nawo pese amai akaitanga kuzochema zvese ataure papo. Nemaitiro yaanoita kuri kuhope achisangana namai akaita kuita bonde nawo amai akazochema kuhope vachitiza kusvika vanogara musango zvese anozvitsanangura nekuuraya kwachikaita mwana wake zvese nemhepo dzaakateketerawo pamukadzi wake nhasi zvese anozvitsanangura. Urikuzwisisa mukomana? Chisimuka toni uchitaridzewo sekutaurwa kwaitwa naSekuru. Unonzi ati chekutanga taura zita rako. Taurisa mukomana. Una makore mangani? 21 years. Nyaya yako yawabatirwa pane horo yekuzeri kuti uri muroyi? Aya ndichokwadi. Une nhare kuti wabatirwa nyaya dzauroyi? Handina nhare Sekuru. Unoziva vamwe vanoti kunobatiwa madhara chete achembera ngati vakashata kumaziso. Kweiwe apa vanhu vachikuona vachati kudii? Vanoti kunyepa here vandichokwadi? Vachatongoti chokwadi Sekuru. Nekuda kwei kuti vachangoti chokwadi? Nokuti wazvitaurira wega? Nekuti ndabvuma Sekuru. Ndokuti wabvuma? Ichokwadi. Right. Bhavhu rine chii? Bhavhu rine matombo yani rine matombo. Chii chakazoitika kuti utange kubatana nematombo aya? Ndakaenda kusango ndaita zvekupfura fish mazuva acho. Waipfura fish nei? Ndaita zvekupfura fish nepfuti yandaiva nayo yemvura. Waitopinda kunyura mvura? Ichokwadi ndaitopinda kunyura mvura. Ndaiva nemunin'ina wangu wandaiva naye ndipo patakawana nzvimbo yegold. Ndipo pandakabva tazochera matombo yaya. Ipapo nzvimbo iyoyo mushure mekunge ndachera matombo yaya ndaenda kumba ndabva kuchera matombo aya. Ndekupi kwamaipfura fisho? Kupindura Tapstone Farm. Zuva randakachera matombo iwaya. Matombo kwachera ko? Ndakamachera ikoko kusati kudhamu racho. Kupindura ikoko? Kupindura ikoko.
Zora ndakachera matombo iyaye ndakarota zichita senge tsoko dzapinda mumba. Tsoko dzakawandisa dzakapinda mumba. Mumba mwangu urere. Mumba mandakarara. Nemunhu akauya kuzi nemunhu akandibata. Wakazviudza izvo ndiani zvakutaura nhasi vaizviziva here wakambotaura nyaya yetsoko? Ndakambotaurira nyaya yehope. Yehope zvandairota zvinhu chokwadi. Ndobva munhu yakubata ndobva waita sei? Munhu paakandibata munhu ndaita senge ndiri kurwisana naye asi munhu akati ini handisi kuzokusiya. Munhu akabva nditonzera mumvura munhu iye. Akaramba akandibata makumbo yangu. Ndakapepuka akandibata makumbo yangu aita kuti handife ndakusiya. Kubva ipapo ndipo pandakatanga kungorota hope dzizhinji maererano nedombo irori. Ndisinganzwisise kuti dombo iri rimbori dombo regoridhe here dombo rei, nekuti ndikada kurasa dombo irori hana yangu yairova zvakanyanya kana ndakada kurasa dombo irori. Kuhope ndichirota nchinzi rine mari yakawandisa. Hope dzandabvira ndamira kurota hope idzodzizi kusvika nanhasi. Hope ndine mari yakawandisa kuhope. Icho kwari. Munhu wawairota unomuziva here aitaurira? Handimbomuziva. Zvazvazoita sei? Zvakaramba zvichindishungurudza ndakasvika pakuenda kuchechi. Ndaenda kuchechi ndakazosimudzwa ikoko kuona kanzi mune dombo ramunaro. Endai munokanda yamwe matombo aya. Muprofita yakanipa matombo 3 yandakanokanda. Emuteuro. Andakazokanda andienda munokanda mumatombo. Ndakanda mumatombo. Pano muprofita iwe aya matombo akachera kubhindura. Ndakamachera kubhindura. Ukatakura nawo South Africa. Ndikaenda nawo South Africa. Uchienda kuenda nawo South Africa. Ndaida kunotesta kuti ringave dombo rei. Pawakapiwa muteuro uchikanda mudombo wakanzi muteuro uyu ndiwe kuti dombo iri rakanaka here kana kuti rine mhepo dzakaipa? Vakanzi rine mhepo dzakaipa, dombo iroro rinogona kuita mari kana kurega. Masowe muno muZimbabwe kana South Africa? Ndiri kuno kuZimbabwe. Mhepo dzakaipa idzi dzainzi rine urombwa here kana kuti imhepo dzakaipa dzakadii? Rine mhepo dzakaipa, pamakarichera ipapo ndipo nzvimbo yakashata. Saka zvichireva kuti wamba utoudzwa kuti dombo iri rine mhepo yakaipa yakashata inokukanganisa upenyu hwako. Chokwadi, asi mushure mangu ndapiwa matombo ndatofunga kuti ikundiso munamato akandipa. Saka manje amai vako ivo pari kuti havasi kurara vachikuona uchiita sei uchiuya navanhu vakawanda uri kufungewo nazvo? Sekuru vari kubvunza kuti amai vako pavari kukurota iwe uchiuya nevanhu vakawanda uchivarwisa iwe uchiita semunhu udaita bonde navo uri kufungei nazvo? Kuburikidza zvekare nehope dzako dzaukarota musi wakachera dombo uchitakura uchienda naro mumba mako, wakarota hope mumba muchiuya munhu achivhura dhiva ipinda mumba masi muchiuya tsoko dzakawanda zvakakunetsa, wakazoenda kumuprofita akudza kuti dombo iri rine mhepo dzakashata. Uri kufungei iko zvinozvi nezvakubuda kuna amai vako vachitaura kuti vane hope dzavari kurota iwe uchiuya nevanhu vakawanda uchiratidza kuvarwisa amai vako nekuida kuita bonde navo kuri kuhope dzava kusangana naye. Uri kuti kudii nazvo iwewe kubudikidza nedombo rako raukachera panhu paukazoudzwa nemuprofita kuti paukachera dombo iri uchitakura wakatakura nemhepo dzakaipa ipapo, uyezve iwe uchisvika naro kumba uchizorota zvitsoko zvakawanda zvikupindira mumba nemunhu achiratidza kuti pane zvauya nazvo mumba imomo. Uchibatanidza zvese izvi iwe uri kuonei kupfungwa dzako? Ndiri kuona kuti pane zvakaipa zviripo. Watiwo matombo ayo wakazina nawo South Africa? Dombo kwati matombo? Matombo. Aiwa mablock ndakatomakrasha yakaita 10 kg. Okay. Ndobva wati kuSouth Africa? Ndobva ndaenda nawo South Africa. Asi apo wanga wambonziri iraenda unorasa? Haana kundiudza kudaro, akanditi dombo riri kunaita mari kana kurega muprofita. Ako matombo 3 watakakupire muteuro? Muteuro iwowo handina kutomboziva kuti akanipirei. Ndichimubvunza ini akatongoti dombo renyu rinogona kutongoita mari kana kurega. Sezvo pandakazonzwa nyaya ichitaurwa ndakatofunga kuti uyu munhu andirombesa ipapo, ndo pandakatofunga. Aiwa. Wakaenda kumasuwe ukapuwa muteuro. Ndobva wanzi unoita sei nawo? Ende unokanda mumatombo aunawo.
kuti zviite kuti zvibude kuti zvine mari kana ana mari pane pasotora chokwadi ndicho chokwadi icho. Wakanzi ukakana dombo anoita sei ukakana matombo? Matombo achasanduka here kana kuti achaita sei? Zuva randakakanda dombo irori manheru acho ndakanzwa munhu akandibata roko. Wakanda matombo emunamato? Ndakanda matombo emunamato. Wakubatira kuti uroko? Usiku ya. Achiti chii? Munhu akandibata achitoti shamwari yangu yakuno. Ndichiramba paipai. Ndipakati pekuramba ndakanzwa imba yandorara ichitenderero ichiita sokuti iri kumwaiwa mvura nevanhu vakawanda usiku. Ndobva wazofunga kuenda South Africa? Ndafunga kuenda South Africa. Ndakafunga kuti waroi vari kutotirwisa kuno. Kuti usaite mari? Kutorwiswa chaiko newaroi kutoti inini wacho nditongotsakatika. Ndozvandaitongofungawo pakuenda pandakazoita. Nematombo ako? Nematombo angu. Ndichienda kuSouth Africa kuti ndinoona zvangu kuti dombo iri ringaiterei ndiri muSouth Africa. Ndaenda kuSouth Africa ikoko. Dombo iri ndasvika kuSouth Africa ndakazoshedzwa nomwe murungu achindudza kuti uya ushandire kumba kwangu. Chibva ndaenda kunoshandira kumba kwake kwekwe. Ndichienda kumba kwake ndakarota door richiita senge ravhurwa. Manaka ndasiya matombo angu. Ravhurwa door iri. Inini panguva iyoyo ndakarwiswa zvakanyanya pakupepuka kwangu kwandakaita. Nezvinhu zvatisingazivi kuti chichaitika. But then ndaifonerwa kumba kunoku ndichinzi mimi kunzi pane zviri kuitika kuno kukonzereswa nemi. Ini ndakabva ndafunga kuti mweya wandakakanda mumatombo maybe ndio kukonzeresa. Wemposori? Icho kani. Handi kumurungu, ndibva mavakuenda kubasa? Ndakuenda kubasa ikoko. Ndabva ndazotanga kuzwawo futi kunokumba kuno kwenzi basa pamuri kushanda ipapo. Muri kunzi muri kuda kuchekeresa mukajenisa satanism. Zvokuti munogona kutochekeresa kuno amai nevana. Mushure basa nekuda kwebasa roro ramushanda. Waita basa ripi pamurungu? Ndaita zvegadheni. Okay. Asi zvisinaita nharo ndaisazinzwisisa kuti vari kuedza. Aifona ndiani? Waifona ndimama nasisi kumba. Ndaitongoita nharo ndichiti amuti nyepera. Asi zvinhu vanotaura kuti zvaitika kuno kwaitika zvinhu zvinotyisa kumba kuno. Izvo ndo zvakazondipa kuti ndidzoke kuno. Nematombo ako? Nematombo angu. Asi chinangwa chekuenda South Africa anoda kuti matombo ane mari? Chinangwa chaitwa chekunoshanda then chiona kuti matombo aya ane mari. Saka wakazotsvaga here kuti ane mari? Zuva randakada kutesta kuda kuti nditengese dombo iri. Hana yangu yairova zvakanyanya ende ndo zuva rakashaya mwana wangu kumba kuno. Saka akaura ndiani? Ndakatonzi ndini so ndinoti. Kwete ndakatonzi. Iwe poda kuti tengesa dombo yako yairova. Mvua watadza kutengesa dombo ndobvunza kuti mwana afa kumusha. Nenyaya yedombo rako. Inyaya ichinzi urombo kwete kuti nyaya yekuti ndakanzi urombo. Ngatidaisotiite mchiti. Ava ndiani wakagara pa? Etimai. Kutanga ndiani? Ndimukoma. Ava ndibaba. Mukoma ndiwa? Mukoma ndiava. Unonzi ani? Intrans Endrustor. Endrustor koyo ndiani? Ndetwa kamfumu. Ndiani wako? Mwana. Koyo ndiani? Ndini mama wake. Koyo msikana akabata mwana? Ndini sisi yake. Mukomana. Saka mukumurege tombo mukomana sati ataradza matombo ake urombo ake wakaromba matombo. Mukumuregerera here kuti zvako zvimire zvakanaka? Muregera sekuti atozvisunungura. Mukada kuona age yaro wari makore mangani? 21. Ya katangidzira uro. Ndazikure ya. Ataregerere sekuru nemhiko kuti akabata futi afe ndiye. Afe ndiye. Sekuru andina rugare. Chimbotudza yama ichi chiri kuitika.
Nini ndakatanga unofunga pakafa mwana wake chitapedza 4 days ashaya. Ndopa ndakatanga kurwisiwa inini. Kunouya vanhu vakawanda usiku vanondirwisa nokuti kwangu kutosimba chaipo nokufamba kuenda kumaprofita ndichipiwa munamato chita sei. Vanhu vanenge vakawandisa vanenge vane simba rakawanda. Ndaizokunda zvangu asi hondo yachange yakakura. Mangwana futi ndakada kuti ndipinde mumba zvaingoita saizvozvo. Ndakanda kuramba ndiri muroad kubva muna June kusvika manje so. Ndakarara mumba nenge 2 weeks. Ndekuti ndaingobuda ndonorara musango ndakaenda mari ndokwira bhazi nofunga baba stepfather ndowakavachengeta vava vakashaya mari yavo yese yavaishanda ndaingomirira kuti yakangowanika ndongoita ikungokwira bhazi ndichifamba ndichienda kumaprofita ndichiita mazuva akawanda yandinongorara ikoko ndakasvikira papaini chechi ndorara ipapo nditsvaga kubatsirwa mangwana ndizvozvo kusvika mari yapera kana yapera ndaakumba handina kwandaikwanisa kuenda ndaizongoti kana kwakudoka ndobuda ndenda ndorara musango kana pandaitirega indizviedze ndirare mumba zvaisingambokwanisika 2 weeks dzandakatorara idzodzi kutobatsirwa kwakasimba kwokuti vaprofita vaMwari vaitoedza ndipo vanogona nokuti handina munhu wandaisiya kuudza dambudziko rangu. Ndakarara 2 weeks asi nofunga wakabva watanga kutondivimbisa ndakuvaudza kuti mukomana ari kufona kuti haana mari asi haada kuuya kupi Zimbabwe. Saka ndoita sei zvikanzi munomutumira mari anoita sei anouya. Ndobva tatumira mari yeye nofunga mukomana akaita mazuva yakawanda tichidhonzerana achiti ini handichakwanisa kuuya ndakutumira chibhegi randikukutumirai rine hembe mutengese. Ndobva ndati inini bhegi rako kunoku handisi kurida. Nofunga ndiri kukufonera kakawanda ndichitaura kuti ndiri kurwiswa navanhu vakawanda. Vanhu vapokutanga nandisingavazive vese vamwe vese handivazivi asi zvinozvi ndakuona iwewe unouya uri pamberi ukasvika iwe ukandiguma vanhu vaya vanobva vatanga kundidhonzerana kutanga kurwisana navo. Nguva yandinozongozvikurirawo ndobva ndatotiza mumba ndotoenda musango. Ava vese vanenge ndakutovafonera kana vakagara vasipo kana vakagara varipo ivo ava vanototipupurira. Handina pandairara ndinawo mumba ndaitongovaudza kuti zvinozvi ndakubuda nokuti zvinhu zviye zvatotanga. Imwe picture ndainzwa mutsindo takatogara so totaudza kuti inzvai mutsindo iri kuya uko. Yakauya mutsindo ichifamba zvakanyanya ichifamba zvekukasika so painosvika pamusuwo dhoo rinorohwa so roita kuti bhu. Parinorohwa ndobva ndatovaudza kuti zvinhu zviye zvatodii zvatotanga. Ndakatononoka kusimuka ipapo ndototsikirirwa nguva iyoyo. Ndobva ndatotanga kurwisana nemweya wane ndisingaoni. Kana ndakarara ndopa ndaiona picture yevanhu ndomuona kana mukomana ari pamberi ndozoona vanhu vakawandisa kumashure. Kana ndakasvinura chinongoya chiri chimhepo chobva changonditsikirira so avachivare ngomana vanojoina SataNism ndobva ndatoshayiwa simba nguva iyoyo. Ndinotofunga kuti Saka dambudziko irori 4 months dzese dzandinambowana mukana navo. Ndakawana mukana 2 weeks dzandakawana. Asi nguva yakandifonera chiti ndemunotora bhegi ndakatanga kufamba futi ndichiti mukomana kunditi ndinotora chii bhegi kuHarare. Ndofunga vaprofita vaMwari vakabva vanditi aiwa imbomirai kunotora chii bhegi. Mukomana airamba achifona chinditi ndemunotora bhegi ndikati aiwa inini kuHarare handikuzivi. Munhu ada unotora bhegi ndeuyu baba wako apa. Saka izvino zvavana nguva vari kupi vari kubasa. Saka ndofunga ndakazoti musi waakafona achiti auye musi wechipiri ndakandisipo handigari pamba nonguva yakazonguva diki diki ndichibva ndatiza zvangu ndichienda musango. Achibva pakufona ndobva ndavaudza baba wao ndakati mukomana uyu afona achiti akuuya chii atosvika muHarare kuHareni pake. Bhegi riya hatina kubvira tandakaita sei ranga rakatotumirwa kuti harisina kukwanisa kunondotora. Baba wao ndobva vati saka imimi mukunoita sei nokuti ndada kutoenda kunotora chii kunomuchungura. Ndobva ndauya naye pamwe chete nechii nebhegi rake. Bhegi ndo rakatanga kuuya achiti ndonotora anokwanisa kunototora. Ava ndobva vazoenda havanokwanisa futi kunotora bhegi vari 2 vakabva vangoita kukanganwa. Bhegi racho nderipa rangachida kunotora ndeichi chidhishi ichi bhegi ndobva varikanganwa ndobva vauya vachisvika nofunga vakabva vangomusiya bva vadzokera kuenda kubasa. Mukomana bva atanga kundibvunza kuti ko bhegi rangu ndati ini ndagara ndakataura kuti ndikuHarare handite sei handikuziwe plus inini pepa ina nditaura nawe kuti usatumire bhegi uya iwewe nokuti kunokone zviri kuita sei zviri kunetsa. Saka ukatumira bhegi hausi iwewe zvakanzi aiwa maifanira kunotora chii bhegi rauya pamba. Ndakati aiwa ini bhegi kuHarare handite sei handikuziwe. Nofunga musi iwowo akasvika iwowo ndobva ndamboedza kuti handienderani ndopanga ndaane 2 weeks ndichinenge ndiri kurarawo mupi mumba. Ndobva ndapinda mumba ndofunga kwangu kuma 8 ndanga ndakutofona kune mukomana ndikati uya unditore kuti nditokwanisa kana kubuda panze handisi kutoita sei handisi kukwanisa. Mukomana anogara pachinhamburo kwandiri baba wangu ari kubasa uya anogara kumba kwakewo.
mukomana wainofunga akabva ati ndikutorai zvino zvimuri papi ndikati zvino zvindotobuda mumba ndofunga nani kamwana kangu kamusikana kagotwe ndobva ndatoka zvuwa kasina kupfeka ndobva ndatora hembe dzake mumaoko bva ndatotanga kumhanya ndichitiza kubuda papi kubuda pamba paipai ndobva ndaenda bva ndandorara kumba kwomukomana kuseni ndabva ndangomuka chitakura bhegi rangu bva ndaenda musango mangu mandinoenda kunoswera ndiri ndobva ndaenda ndobva ndaswera ndobva ndazouya zvokuma-3 bva ndakazotora jira ndiko jira randokufamba naro richena rokufuga ndikabhegi kacho ndibva mukomana ndobva asvika uyu ndobva andibvunza kuti nhasi maswera sei ndikati ndaswera zvangu asi zvino zvifungwa dzangu ndazotora nhamba dzasekuru Tasvu ndadziwana pauyu wakashanda naabhanda inini kana ndakashaya mari ndakaona waremba vakasvika vasina chii vasina mari ini ndakuvavarira zvangu ndiende kupi kwaHarare kwasekuru Tasvu tikanzi muno kusvika ndikati ndofamba hangu ndichita sei ndichibvunza vandibvunza kuti mari munayo ndikati handina tikanzi komudhara mawati chii pawaenda kubasa ndikati mudhara wangu wati ndichanovavarira nokuti wangu wakakwereta imwe mari 450 yatikamupidza kuti auye kuno zvese nemarageji yake kubasa kwacho havachapiwa chii havachapiwa mari vakatonzi 7 months vachibatirwa mari iyoyo saka hakusisina kuenda kwavaita vati vachanoita tumari ichi kusvika weekend vanenge wawana chii mari yebhasi sainini ndichingoenda zvangu ndichinorara mumachechi imomo kusvika weekend yakwana kana wawana mari Sunday tikutobuda tikiita sei tikuenda kwasekuru Tasvu mukomana uyu haana kumbotaura zvakawanda akabva abvisa mari yake muhomu bva nditi mama oyi mari iyi chifonerai mudhara izvezvi muone zvokuita nanditori nebhegi rangu ndakatotsamira sekuru wangu hanzadzi yamai wangu akatouya kumusha uku noti vaingonzwawo dambudziko rangu wangu asati aonana neni shuwa nguva iyoyo ndakabva ndasimuka nebhegi rangu handina kuti ndirare mangwana ndozogeza ndoita sei ndabva ndatobuda nguva iyoyo usiku iwowo ndobva ndaenda kugomo kwaifanira kunorara vanhu kumasoi vanhu vaya handina kuvaona kumasoi havana kumborarako vakomana vachindifonera baba vachindifonera timazeta sei ndikati pamasoi pandaitarisira kunorara hapana chii hapana vanhu ndifunga pana vamwe amai vandakarara kumba kwavo runzi wechitatu ichi changa chiri chiri ndobva watanga kundifonera chinzi baba vari kuti bvunza kuti masvika here kumasoi ndikati ndaona pasina vanhu saka ndakungofamba zvangu nechii nerodhi ndikawana pandinodzeyama ndinoita sei ndinorara musandityiri wakabva wati aiwa ikuru ndabva ndaenda shuwa ndobva ndarara ikoko kuseni baba ndobva wandifonera kuti muri papo yaitite sei tiende tinoenda tichibvunza ndofunga nguva iyoyo tichingosangana ndakabva ndatanga kufona sekuru achitirairira nzira svika ndasvika pano ndikubva musi wandakasvika panapa zvese zvandainzwa izvozvo panapa handinabvera ndazvinzwa nhanditi munhu aigara akaremerwa miri wangu wese ndichibaiwa muchesti musoro ndichingosvikawo pagedha handinabvera ndaita sei ndazvinzwa marwadzo ese yayo chakangosara iroko randaimbonzwa iri randaitotaura ndizvinochita roko iri handizivewo nokuti pane imwe nguva yandakambovhura bhegi rimukomana uyo arongedza bhegi achida kuenda kucape town anga ari sona so riri mumba handina kuzvinzwisisa ndiri munhu aitoshungurudzikawo nezvanga zvichiitika ndati kubhegi iri chii chaasonerera futi mupi bhegi uku regai ndirivhure shuwa ndakarivhura bhegi ndobva ndaona rine matombo ndabva ndatobvisa dombo 1 bva ndabata ndaakutarisa ndati saka chii chiri kuitika pamwana wangu achiramba akatakurana nematombo matombo yatorongedza ndakaenda naye kupi kucape town ndabva ndasiya handa kulidzotsera bva ndarikanda pasaidi bva ndabuda ndichiti ndakaenda kuchechi ndisati ndasvika ndati nhambwe mukomana akabva atera chimhanya zvikanzi mama mavhura bhegi rangu anga asipo nguva yandakarivhura mavhura bhegi rangu mabvisa domo matombo yaya zveshuwa hayana mari aitoita kuchema hayana kana mari saka chii chamukuramba kuchibatira chii bhegi rangu ndati iweyo bhegi rako rine chii nokuti nini zvekutondishungurudzawo ndichiona uchitakurana nematombo watakurana naye kakawanda akamboenda naye kumiru yakatoshaya mari akadzoka naye pamba akazoenda naye kumwe kwacho kumiru yakashaya mari futi akadzoka naye futi pamba ndati saka chii chiri kupa kuti uramba kwatakurana nebhegi zvikanzi aiwa ande munondipa chii dombo rangu ndofunga ndakachema musiwo zvekuti vamwe vanhu vazhinji vakatouya vakanditarisa vachinzwa mberi yana ndichita sei yana ndichichema ndichipopotedzana nenyaya yedombo iroro ndobva ndafonera mukomana wanga ari kuchechi ndikati kuno kundikunetsana nomunin'ina wako ndavhura bhegi saka handiteera kwanga ndichienda kuchechi ati hande munondipa chii dombo rangu ndonoizi yatiri kuita ndobva ndafonera futi baba wacho ndikati ndonyaya iri kupi iri kunoko vakabva wafona iye achitonzwa zvati kana zvaramba zvichinetsa mundiudze ndiuye nemapurisa nokuti ini handichazvinzwisisa ndakabva ndariona dombo riye bva ndachedza mwamai panext ndakati dombo racho ndeiro nhongai mumupe chii dombo rake ende amai vaibva vari nhonga bva vamupa akabva anyara zvanzi shuwa ndo dombo rangu randaita sei randaitoda bva asimudza bhegi rake ndobva anodisa munext manga achirara munext door yangu saka ndo zvinhu zvizhinji zvandinonyatsoziva zvatoitika ipapo watinonzani zviwe
venga story wanza kutaura na mai yako wanza kutaura pese kapo uri iwo uri kuita zvinhu zvako zvese uri kuti ngwangwa usingazivi dombo uchishuta hove ndobva wasangana nedombo ndobva wazodaiso ndobva waenda kuSouth Africa ndofunga ndoko wakajoiniswa satanism kana kuti ndo mataura uri kuita iwo kodashanda iwe usati waita zvematombo ndoko kwandakashanda ndaitomboshanda iko kupindura ndanga ndabva kuSouth Africa then ndakandabva kuSouth Africa ndakagara kuSouth Africa 2 years South Africa ndoko wajoina satanism ndinofunga chii chakaitika kuti join nemajoinera wakaita chakaitika kuti join uzotiza uzati izvi zvanda kuti zvaita zvakanaka chii chakaitika wakapinda sei musatanism andinobva ndaziva kuti ndajoina satanism asi vamwe wako vaikuti chii satanism vaikuti zvesatanism ndakatozozvinzwa ndatodzoka ipapa wakandifonera wachindiudza kuti wokunzwa kwajoinisa satanism saka dzoka ini hana yangu yairova kutoratidza kuti pane zvinhu zvikuitika ora chimotivhurira tonotirebza zvinhu zvako toti dombo raenda pamiura gaiwa ranzara mari rotakura chete kunaro kupi unaro South Africa rimwe dambudziko randakasangana naro pagirazi bhegi iri riri pamusori achisvika kumba akasvika kuripa mwana asi pandakamuona pagirazi bhegi iroti anga anaro ndizivewo kuti akamirawo sei raichinja aichitadani raita kunge shumbu bhegi irori amira achazotitsanangura bhozi ndiri kunzwa matauro amaite nebhegi rimwe raakatumira ari kuSouth Africa iye achingoti ndaimutora bhegi rangu apa paakasati aenda bhegi raifona amai vanotora raiva nei bhegi rine hembe dzangu dzandanga ndatumira mushure mumwe wandishedza kuti uya kuno pane zvikuitika zvatoda kutigadzirisa kuvaitadza kuya naro wega vasingati zvekutumira yaita mari yakashota navanhu vaudza nditumire imwe yacho yokomaneka wakatange kunetsa uine 21 years samari yaukafambisa kubva kuCape Town ukatoita kutumirwa naamai from Zimbabwe todaisomera todatomako uvhurire panza zvora mbavhu mutaure mbavhu nyovhurire panza mukoma wacho mubatsira munyanya wako lete sumukati nemuungane panza avhure mzake asi rinorema hatisi ndorada kuti amai vanotora aiwa asati asvike pavo gaisikamuka kake mukati mina takakamuka kako kashumba kapineo nebepa racho rakavhara ande panza mira Sekuru mira vatukwadzite panapa mira Sekuru ndoya kana kusera mira Sekuru kana vabuda vositanga kuita zvinhu vhura chitombo chako toto taridze zvinhu vanhu zvibuda pakamera ndoro wakawana mvura ndobva watakura nobvaenda naro South Africa kupenga marombero acho hari yekupenga kuvangwaseka pamusorese musatapiwa tsvimbo aitaura nyaya yemafuta anzi mafuta andinozora anzi aiona mavhizheni mafuta daro mafuta yako yawaizora uchiona mavhizheni ari kupi naye muzukuru vengai
mafuta ndozora andeone mavision. Waiona chi? Ndabva ndaona mavision. Waiona chi? pane matsvuku so Yo tura zvinhu zvako mhanisi nhasi zuva rekusarenda zvinhu izvi. Anzakanyanga anokona kuti ari kupi mafuta ako matsvuku. Matsvuku akarasika ndabva ndazomuona. Akanyanga wakapiwa nani? Ndakamatenga. Webva waitisa sei? Ndaitongozora ndangangonzi. Ukatenga ukaenda nayo kwawakayagadzirirwa ndizvo? Ndabvira yagadzirwa. Wakaita sei? Ndakamatenga ndakabva ndakanda dombo rangu remunamato ndakangonzi mupoto chisoro. Ndozvaungaudzawo masoro. Ichokwadi. Chivhurire tsapwe. Iwe wakaenda nazvo South Africa izvi? Muzukuru, Sekuru vari kubvunza kuti udombo hwako hwakakuisa kumiru uhu hwakatoenda nawo kuSouth Africa here? Wakaita kukuisa kumiru iwe ndokadzvura muduri, waita sei? Ndakaenda nawo kumiru. Wakaenda nawo kumiru wakanogayiwa ndakrashisa. Ima unadza ndivekuenda nematombo aya. Wakaenda nebhasi? ndatombomubvunza kuti pakabhadhara luggage uchipeya luggage yako kuna conductor waiti chii chakupeya luggage? Kumiru wakati chi? Wakati kudii kumiru? Kumiru ndanga ndangoenda kutongokrashisa ndakasvika ndakatoda kucrash. Then ndodzoka nayo matombo angu. Wakrash wada kuda sei? Hati miru inoti kana yakrasha vanobva vagadzira gold robuda. Saka ukangonokrashisa chero ngondikrashise ndidzokena ari kumba kuti unodini ari kumba. Zvakaita wopedza ndairota inini. Ndaitorota chese checho chakatoda isoro. Igoriti. Chipi? Sekuti irori block irori kana irori block iri. Aizanza haisi dombo imari ndokarotero kandaita saka ndakati gende makrashisa kuti ndikwanise kumachengeta. Ndokuenda nawo South Africa? Ndokuna achengeta? Ndichida kunotesta kuti ndikateste kuti ndikuone kuti ringave dombo rei kana risiri regoriti. Naiwo muzukuru wangu atikuziva kuti pane vadudziri vanodudzira hope. Kupa wakamboendawo kuvadudzira vanodudzira hope kuti hope dzangu dzandikurota inini dziri kuti dombo iri imari chokwadi here ukanzi chii? Ndipo ndakapiwa munamato zvakanzi dombo renyu rinogona kuita mari kana kurega. Okay. Kuiwopo kunuka kuna anotesta here kwakaenda mwamiru kukazoti mari pano kutaka kuenda South Africa? Ndanga ndatogara ndine rwendo rwekuenda kuSouth Africa kumba vanhu vainditirasa. Kagaiwa ka2 kuvaira mota irori ka2 so pandakazoti ariga ndinoshanda amacho aiwa baba ndinogaya tura nemaoko vanogarisa tuma mabhaketi tida kuona kuti sei ari kuramba achita nawo vayashaika abva azotakura futi kechi3 bvaendesa kuno muchini wakazoenda kukrasha so rabva rashaika mari bvaatombodzoka chisiya mwoyo wake bvaramba bvamuka usiku bvaandotakura matombo yake bvadzoka naye nekuti airota aine mari akatotaura kuti hopedza ndarota ndogona ndasiya mari kupi ndototakura matombo angu ndobva ndanotakura ndokupedzisira paakazomatakura achienda naye. Okay, dzorera zvinhu zvako zvino. Saka South Africa uchidzorera zvako South Africa vakabva vakudza kuti havana mari vantu vakashaya kutestisa. Handinobva ndatesta asi ndaiti ndichatesta ndaitotesita kuti ndichazotesta kana ndinge ndawana zvokutesisa. Waida kutesta neiwe? Ndaikonozotesta kana ndaitaisira kutesta nemishina inotesta. South Africa. Saka murungu pawaigara kwamudzero ndine matombo. Handinobva ndamudza. Aingoti wembacha dzako achiona so chipenyu ichi. South Africa yagara nani? Ndaigara ndega. Pai. First time yako kuenda ukasvikira ku. Ndakasvikira parumu yandaimborenda. Yawaimborenda kare kare. Saka pawairenda rumu iyi paukazombobuda uchiuya kuno kuZimbabwe kusvika kuzodzoka kwaiwanawo ingori free. Ndakasvika iripo rumu iyoyo ndakandakaisira sambuzi wamuwani imwe shamwari yangu yaigara.
Alright. Saka tuona shamwari yaripo. Ndakasvika shamwari yabva asi yanga isina nguva yabva zvakanyanya. Saka rumu angasina kusiya isarendawo kuwaridza. Angasi. Waibhadha mari rumu? Ndaibhadhara 40. Alright. Saka iwo muzukuru manje tiri kuti handiti wakaita dombo iri pawaenda kunouraya fishi iweyo ndipo ukaona dombo iri wakarinhonga. Saka uri kugutsikana ripo ukatora dombo iri ukatora mweya wezvikwambo zvekutambudza hama dzako kana zvekukanganisa life yako. Uri kugutsikana. Hama dzacho ndambonzwa mukati muchitaura kuti tiri kukumbira kuti uyu asazobata zvekare. akabata afe. Zvakanaka. Mabatiro aakaita mayanzwisisa. Zvakafanana nekuti uchifamba murodhi unoona mari $100 ikadonapa woinhonga worega kuziva kuti mari yarasirwa nemhepo dzaene kwatotakurana nemhepo. Saka chidzokai muno mudaro mupedze kutaura nasekuru kana muchisunungurana mosunungurana asi shuviro yangu ndekuti zivai marombero yaakaita mumwoyo. Adzoka zurunzi. Kuromba. Aiwa zviripo kuromba nosiyana Marombero anosiyana. Chokwadi. So apa nyaya iripo yatakutaura nyaya yekuti mukomana uyu akagerwa nditi. Unoona amai ava kwaigara kwesoko mukomana paakasvika chibva kuSouth Africa vakatanga kuvhumuka vachita sei. Asi pano vauya vaya naye pano hapana zvavakazokwanisa kuita kuratidza kuti mishonga sekuti iri kuvashandira. Chatakura ndechekuti zvinhu zvake zvinotsvaga motikari mozvitakura munorasa kumvura. Zvimatombo izvo. Mamepu zvikwambo zvichaenda kurasa nemishonga aika. Chokwadi. Notenda. Omberai masekuru. Munorasa kumvura. Imama ndichada kutora mushonga kuti muchaende kurutsa nokudya muporiji 21 days. Pahamba poenda ponoteketewa ponomwaiwa mushonga motsvaga kambiya kenyu kekupfungaidzira mushonga 21 days mupfungaidza. Ndaona zvinozofuti mukati meropa renyu nai. Uchazvipa mhere mupweni manonga. Saka mangwana ukachena motsvaga chekutakurisa zvinhu zvenyu motakura zvimatombo unorasa usara nehembe dzako handiti. Kubva wava panapa wakamboarotera matombo ako. Kubva paukauya pano uri pakubatsira ukamboyarota here matombo yako achitaura kuti ane mari. Ndakarota one day. Kuti chii? Ndakangorota ndichitambidzwa one block. Kutambidzwa nani? Hana kuziva munhu wakanda. Iwe urase zvimatombo zvako. Right, ndatenda ndepanzi. Ameno sekuru kugerwa kwaakaitiwa akangogerwa pana vakomana akachingogerawo apa bva angonogerwawo. Ndipanogerwa vanhu paipo. Saka angachinzi haana kuiswa nhengi here. Havatemwa nyora? Anotemwa mangwana kuseni. Mangwana kuseni anochekwa nyora. Asati atanga matombo akatanga kucheke vandika. Oiswa mushonga wemageseko handiriya. Mukadzi wake kusekuru anozvo. Aiwa tichamusunungura. Patogadzirei tobva totogadzira mukadzi wake. Sekuru ane hope dzaakandudza tiri panapa. Achiti arota njuzu ichingoti ndipe kunobhemba. Tiri pano ndope dzakarota achiti randiti ndipe kunobhemba. Arauraya mese. Ndobati ndobanzi ndapereka bhemba riye njuzu yebva yatoenda. Weenda ndipe kunobhemba. Ndokuenda kwazvo. Mishonga yakapiwa yakatona pana pakatokundira saka ndipe chinhu changu ndiende. Ande pansi. Kumvura iyi. Mangwana kuseni mukangochekwa nyora hamumireni mukanga kuseni kuti ndida kuchekwa nyora kuchekwa nyora mutaka kuti munorasa amayorepa mushonga mutoenda. Mangwana uchengete kusvika mangwana paunozosarenda. Paunochekwa nyora paunosiya. Watinonzani zvi? Vengai story. Vengai. Vengai story. Kwa makamutumisa zero kuti vengai zvi.
Oh. Alright.